zvese handikwanisa kufadza munhu wese basa maswera sei taswera tongusei basa chiko chavandisira kubata nenda kuuya uchitengesa mafurezi basa kusaka memuda kundita sei nebasa unoziva ndiri chipa kambani here kuzvikuti muri chii zvine basa renyu handindikaitengesa mafurezi pamwe unyatsobata unozoti ane managing director ndozviziva kuti uri managing director ndoiziva uzoti post yangu panozhinji vanoiendera kumasoro zvine basa rechizvo baba imi munga musingandisire mari aiwa ungoyo uchitengesa mafurezi kubata hapana chakatomboshata ufunge wangu pakutengesa mafurezi kubasa ufungako udoti ndiita sei apa unoziva waita inonzi character decomposition wandidegrada vabasosoka dei chirungu chenyu chamuri kutaura kaizvi ariwo masira munoita mari mumvaga I think zvozvo zvingadai zviri nani uzondadzodedzwa nabhosi wangu unoziva ndanzi kumukadzi ari kutengesa mafurezi asogono uzofanira wese kugrafta uri kundilachuka unoziva automboshanda izvo ndatobuda kugrafta masikati saka musha yangu ndeyei kwekutengesa friziti kuitira kuti zvinhu zviite mumba ndakazoti mari nchakuti mari dzirimo muvanhu mari dzangu ndinobotenderera saka ine ndoita sei ndomirira mari dzirimo ndinoti ndiita sei isusu mungoendesa sei munhu mwana siri pazi chairo hana ini ndichaiye kupfeka masinika kuda kukupisa handichaita meti dzangu handizvimbotenderera timira mari dziri kumbotenderera vanoita bho vanotorarama bho nemhuri dzavo vamakisa varume wavo zvavanditira kugrafina hakusi kumakisa umwe wako kushanda kuda kuedza kuti zvoto zviite handifunga ndakumakisa kwete kugrafti kwangu zvino ndicho ndichatengesa mafrizi handiregi